ndabvira kwese kundiri kutsvaga kwese ndatambudzika. Ndine imwe shopu soyi handaisingadzirwa ndichiri mhandara. Inonzi chii shopu yacho? Zvikomba zvangu zvapera kuenda mwanangu. Izvozvi kuti inonzi chii chishopu chacho? Ndikubatsirei yacho yamaigadzira. Chinonzi chii? Chitaurai kuti chinonzi chii ndikubatsirei. Taglo Beauty Bar. Exactly. Poka pano pamatosvika. Papi mwanangu? Apa uyai ndikuratidzei. Apa ka? Nei mama Chiko tokubatsira inei. Chiko tokungodzwa noise kubva kudhara. Chiko chanetsa nei mama? Ndatambudzika mwanangu. Nei. Mwanangu ndatambudzika. Chii? Titambire bhegi titambire. Chii? Alright, matigira zungu. Chiko nai mama tokubatsira inei. Zvikomba zvangu zvese zvapera kuenda waisindigadzira kumeso zvakanaka. Ndabata chino. Ayo, don't worry mama. Pano pamasvika pastagloka. Honai muchaita sechisikana so kuita sechisikana matosvika uyai mutoni. Ika ndiwe nei? Ndini staini mama. Ndini mufunge ndini. Kana nini mufunge mama. Aiwa pindai. Uyai. Saka ndihapi mafuta. Ndimo muno mama asvika mustaglo imo muno. Ndimo muno matosvika. Kukwasharara kwakaita kufesi kwenyu uku. Ndoda kuti kubude kwanasa kunasa kutsvedzerera. Ndozvandiri kuda kuti mubude maita mustaglo. Maproducts edu aya tine chedu inyowani. Inonzi Starglow Classic Range. Iya haine zvekutsvukisa. Haine inoda imimi. Mune makanda anonga aita wrinkles handiti. Muchimoisturizer vaya vanoita zvimarashi vane eczema inobatsira idzo. Aiwa, vaimatora ipapo. Sezvo wakaita izvi? Sezvandakaita mama. Tine concoction yedu inonzi kwazvakaperera izvi. Ndo inoita kuti uite mango so. Muri kuona kuyevedza kwandinoita. Kuyevedza kwandakaita iyi ndo inotsvukisa zvakanaka. Zvisina kusika nako hawiti. Aiwa, regai ndikutorerei futi imwe inonzi kwazvakaperera semi natural. Munonzwisa mama? Semi natural ndeveve vanoda kutsvuka veve asi vasingadi kuonekwa kuti vari kutsvuka. Batai. Muzopa Silvia. Pamushu hakuna semi natural ka. Ndoda kuti munomupa ashandise. Akangavire Silvia. Achabuda Silvia. Anonga aneka chocolate skin kakanaka. Ndio iya anoshandisa semi natural. Semi natural zvinoreva kuti uri kuda kuita ngati uri kushandisa asi uri kuita ngati hausi kushandisa. Saka skin inodini? Inomenya tsita siyako. Exactly. Aiwa, hatisati tapedza. Tikuda kunokukweshai ku treatment room. Uyai tinokukweshai baba. Hande tinokukweshai.